Yo. Yokurisa mombe nhasi. Varegera chikoro. Kwakurwa poriji akutadza poriji vamwe chikoro. Unoendera kunocha poriji here unodzidza? Ah, yawa ndinofambira vanhu poriji kudzidza kwebasa re. Ah, unofarira kudya iwe. Hazvina basa izvo. Ah. Ah, unyari. Asi haundirovi we. Ah, senze nini ndokubholonja. Kwete tuma grade 4 taunodherera tete. Kudhibha nechipiri kana achida. Ah, unonyepa. Kana achida tobva kudhibha nechipiri. Unouya. Eh, ndoda. Unouya. Asi usaruma, unoruma. Hayi ndiruma. Hayi ndotobholonja. Ah, ndokurova. Ah, unouya, hayi nisipakera ndoni. Akubvisa zvimazino. Ah, uya. Eh, Uya tosangana chipiri. Eh, ina ndindi kuchikoro ne. Usaenda kuchikoro. Ukangoenda kuchikoro ndozati watiza. Ina ndiendi. Chipiri kudhibhi. Eh. Eh, unouya kudhibhi ka. Eh, ndouya. Tosangana chipiri kudhibhi. Alright, asi usazodza sekuru ndadila kugara chinechi. Ndobva kumba ndakapfeka uniform ndozochinja hembe. Ndoya kudhibha tozo. Ode kudhibhi. Eh. Toita plan. Alright. Eh, saka bho. Asi makuseni ndoda kuenda chikoro kuporiji zveni. Ah, nekuda kudya kwako kuchafira mukudya iwe. Atogwa wakuseni ndozoenda chikoro kuporiji. Alright. Unouya. Alright. Ya bho vaimbofudze mombe dzangu. Okay. Mm. Mm.